Bati kude wewe. Urikutsvaka basa uchima basa hakuna. Kurako basa rera waenera uchikuroka sodiwe. Ah, iwe basa raro kutaura nderipi kwewe. Nderipi basa raro kutaura. Uprefect waona wauya. Ah, iwe mfana sana njairira onzere. Kune mujairira papi? Ah. Dai wakachengetedza uprefect wako iwe basa rero rera ripo. Dai pamwe zvatova detective. Kadai zvipomwe kuti wamupurisa. Waiferefeita pepe anyaya dzevanhu. Aye wese vavaye zvimanya zvima relationship zvaibata umwe wangu. Ah, you funny. Omo bona prefect uchiwanisa basa rero.